Toda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare soimba muri kukomborerwa kubva mangwanani kusvika panguva dzino dzemasikati. Tisati tapinda munyaya iriko muzora nhasi, regai tikumbire Nyati wativhurire nemunamati. Ngatinamate Baba makanaka kumusoro kudenga, tinotenda nemukana wekudzidza zvakare. Komborerai vari panzvimbo ino nevari pamasakanses emasituations akasiyana eupenyu. Namatira kuti kuburikidza neprogramu ino shandurai vadare moshandura nevateereri muna Jesu taramata. Amen. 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 Tinotenda. Ndambokwasisa imi vateereri vedu, ndambokwasisa dare. Makadini tinotenda. Regai tibva tatopinda pakukwazisa. Titangire pana Vampunga. Ndoda kukukwazisai vateereri nevatariri pachirongwa chedu chepadare. Ini ndinoitwa Ernest Mpunga, ndo zita rangu. Ndinobva kumasvingo kubhikita. Ndiri mwera moyo, ndiri gono remombe, mushaya chirashwa, vasina pakaminama tinogadzirisa. Tisu varidzi venyika ikoko. Ndoda kuchingamidzai chirongwa chino chakatinakira. Uyezve tinofara nenyaya dzamunounza kwatiri kuti tikurukure. Todaira kuti nhasi tichakomborerwa zvakare. Amen. Makadini vateereri, ndoitwa Tsikada mwera Nyati, ndobva kwaRusape uko. Mwari akukomborerei patenge tiri pamwe chete tichidzidza, imi muchitipawo maonero amuri kuita. Tichafamba tiri tose, Mwari atiite zvakanaka. Amen. Ini ndironzi Charles N. Makombe, ndiri muhumba Mbarwe Nyanguru. Tendera wanhu chirema nemuromo. Mapadza tikapawaranda nyangwe nevafundisi waranda kwatiri kuumba. Tinoda kumukwazisai nemufaro. Mwari akukomborerei pamaprograms aya, tichitenda nenyaya dzemuri kutipa. Ndinoimba kuti tese tiri kukomborerwa. Amen. Mufaro wangu kusangana nemi zvakare vateereri nevatarisi. Zita rangu ndoitwa Pastor Mudzengi, kumusha kwedu kuShurugwi, ndiri muyera Shumba Murambwe. Tinovimba tichava nenguva yakanaka patinenge tichitsenga nekudzeya nyaya dzamunotuma kwatiri. Tinotenda. Thank you so much Dare nekuuya kufunga makagadzirira nyaya iripo muzora nhasi. Yes. Musoro wedu wenyaya nhasi uri kutiwo handidi kubva kwaTezvara. Haasi kuda kubva kwaTezvara. And it's clear he doesn't want. Ndo nyaya yatinoda kuti titaure. Yakanyorwa nomumwe muteereri. Chimbotiverengerai munhu waMwari tinzwe kuti vari kuti kudini. Yevhiki rino yakanyorwa nemurume. Ari kuti iye munin'ina wangu kubva paakachata. Tiri kuedza kuti tinzwisane naye kuti kana munhu akanga aroora anofanira kutsvaga pake pekugara. Kana tiri kutaura iye anoti ndakatopaona pekugara. Isi tiri kuti uya ugare kune vamwe. Kana kuri kumusha kwedu kana kugara pake ega. Iye ari kuramba achiti pandiri pakandinakira. Iye zvinokutaura kuno kwatiri kuita ari pamba paambuya wake, ndo pari kuti haadi kubva ipapo. Mai vemudzimai. Okay. Ko agere zvake. What's the problem? What's the problem? Saka ndio nyaya iripo nhasi mino vateereri
vanenge vachiona vamwe vanenge vachikomenta tione kuti nyaya iyi ichapera sei kana tichinge taidiscuss. Regai tinzwe vhesi tangire pana mufundisi topinda nevhesi ripa. Okay, tichaverenga pano kuna Genesis chapter 2 pavhesi ya 24 inoti, nokuda kwaizvozvo murume achasiya baba namai vake onamatirana nemudzimai wake, vaviri ava vachava nyama imwe. Right. Very clear. Maybe kutheology fundisi ndimaverenga bhaibheri ndombowasiya kuti bhaibheri kana isara nyaya yekubva that verse, what does it mean? Urikubva kupi? Riri kubva kupi, riri kuenda kupi, zviri kumborevei in our time? Bhaibheri riri kuti pano murume ndi baba. Saka kana ari baba ava munhu mukuru, baba pachihebheru vanonzi abba, and abba zvinoreva source and sustainer. Munhu anofanira kugona kuti chaaunza kana kuti chaaisa panyika unofanira kugona kuchichengeta. Saka pano apa pari kunzi nekuda kwokuti wava baba wava murume unogona kuzvimirira woga nekusapota zvaunounza panyika, chibva pana baba vako namai vako vakakubereka, uinde unogara pako nemukadzi wako mega, mutange musha mutsva. Ndo chiri kutaurwa pano apa neshoko raMwari. Vhesi haisi kuti abandon your parents, iri kuti leave them to start a new unit kwaunonogara wega. And the other thing chiri kutaurwa nevhesi pano apa ndechekuti anosiya baba namai murume, mukadzi haasiyi baba namai. Mukadzi ano exchange vana baba. That's why kana murume ava serious kuti anoda kuwana, haaindi kumukadzi waanoda kuwana, anoenda kuna baba vake. Baba vake vomuasesa kuti anokwanisa here kuita take over from me. Ndo zvinoitika pamaroro paya, i-assessment yekuona kuti can this man be able to take over from me? Kana indakareza mwana wangu kusvika palevel iyi, iwo unogona kusustaina level iyoyo here kana to make it better. You are not supposed to lower the standard. Saka pamunoona panochata vanhu paya, mukomana anopinda ari 1 kureva kuti asiya baba namai, but musikana paanopinda unouya nababa vake. Baba vake vochi exchange nemurume wake. Ndo zviri kunzi pano apa. Kana zvaitika izvozvo, chiindai munotanga zvenyu muchigara penyu moga. Hey, gono, I know kuti tinoda kumhanyira munyaya, but pataurwa deep points. Theology. Theology. Isolisi yakazvimiririrwa yega. Ndadzidza zvakawanda pane zvataurwa namufundisi. Ndofungawo ndingangotangirawo pachivanhu chedu kuti isusu musikana kana kuti mudzimai ndianouya kumusha kwemurume. Ende kazhinji kacho wedha machata kumusha mutaundi, munogona kuuya mumbogara kana zvinhu zvichikwanisika nababa namai vemurume kwenguva pfupi pfupi. Motobva ipapo kana kuri kumusha, mukadzi wako achabikiswa kuti muchindogarawo muimba yenyu muri vaviri. Saka naamwe manzwi mudzimai anenge akumekawo shuwa kuti murume wangu adya, murume wangu ndamuwachira, murume wangu ndamubatsi, zvese zvinoitika. But nesetup yemazuva ano yekuti mukadzi anogona kunge ari kubasa, murume ari kubasa, munogona kutsvaka imba yenyu kana muri mutaundi
yemunoroja muri vaviri mogara ipapo. Zvino iyi nyaya yaverengwa iyi ndofunga kuti ine zvinhu zvakati kuti zvetinogona kubatsirana. Apa mukoma ari kuti munin'ina wangu akaroora akachata, asi dambudziko ravapo nderekuti akugara kwambuya kuvabereki vemudzimai kwaTezvara. Iye obva ati ina handibvi kuno nekuti zvangu zvakatoringana. Now netsika yedu yemuno tingati muZimbabwe muno, ndingataura kumashona kunyanya, ndakatsimbirira ikoko, zvinhu zvakadaro hazvina kunyanya kujairika, nekuti vamwe vanenge vakubvunza kuti ndiye akaroorwa here kana kuti ndiye akaroora. Nekuti pawakaenda kuna ana aTezvara uchibvisa pfuma sezvataurwa namufundisi, kunofanirwa kuratidza kuti uri waababa waakugona kuchengeta. Wazotora shona inotaurika ikoko ndeyekuti tauya kuzotsvagawo sadza, hazviri kunzi tauya kuzogarawo pano. Zvakasimba. Ari kuti tauya kuzotsvagawo sadza. Ava voti alright, sadza renyu zvotaurika wobvisa pfuma yako. Ende vanotobvunza kuti zvino vakwasha zvamaita izvi, saka mudzimai wenyu muchauya kutora rini? Havabvunzi kuti zvino mukwasha wedu achauya kugara pano rini? Saka aya sekuru vangu vanoshandisa temu yekuti makunun'unu, yekuti iwewe ndiwaroora ndiwo undogara futi kwaTezvara. Handizivi kuti ipapapo ngatiidze tione kuti panotambirika here kuhama dzemurume even kuhama dzemukadzi. Reganitange ndozopesera naNyati ndimboya pana kwedu kumaungwe kwandinobva uko, tsika iyo yatataiona iri kutaurwa nemurume. Kana ikaitika ndo watinoti mugariri zita rake. Haikona zita rake. Zvinoreva kuti mugariri mwana uyu hafaniri kubva pamba pamai wake, anomuroora anofanira kuuya kuzogara ipapo. Uri kugarira mudzimai wako ndekuti haagoni kubva ipapo achindogara newe. Iwewe ndio unofanira kutosimuka wondogara ipapo. Ndio watinoti mugariri. Zvichikonzereswa nei? Chii chinoita kuti panenge paine nhau dzemumusha dzemusingazivi zvakatakura musikana uyu. Idzodzo takapfuura neko. Idzodzo dzekuti unotonzi iwewe kana mumusha macho unenge usingafanirwi kuzotopindamo, but in this case now murume uyu anogara imomo. Kwatiri isusu kana taakutora chimiro icho chichi tinoita kuti mugariri. Pane zviri mumusha zvisingazikanwi zvisina kutaurwa, ndokuti hazvitauriki izvozvo. Zvinhu zvakanaka here izvozvo? No, zvenge zvisina kunaka. Ende kuti kana wakaenda fedha wanozvibata, ndekuti it's unusual kuti murume aroora ondogara kwaambuya kana kwaTezvara. It's not possible. But muri kutaura chinyakare. Chinyakare hachichinji. Can I tell one thing? No, that's fine. Hachichinji kuti chinyakare. But regaiti chikutaurirai kuti chachinja. Pane zvipi? Situation yatowapo. Situation, but it's not normal. It's situation, but it's not normal. Ndo saka tiri kuitaura. Dai normal hatiitauri kapano Padare. Mukomana nawo ari kugara kwake, maybe tichazopaenda tozopabata dare kuti ari kuramba ane zvikonzero zvaari kurambira. Iye hatombozivi zvikonzero zvacho. Dai ari anobvunzwa chaizvo haatozivi zvikonzero why he is there. Aiwa, ndikuda kufungidzira agere mushe, haana rent. Ko kana ukandogara pawambuya ipapo apo unenge uine dambudziko here? Ari kumuka achigadzira gadheni, makusene pamwe ari muka ogeza mota yaTezvara vasati vabuda. Ndo anonzi mahwani I think pamatotaura ndo pandenda kutoenda kuti generation yako mazuva ano kana ukanga watoona pakanunira kazhinji haudi kukasika kubva ipapo. Chances are kuti maybe pamwe Tezvara
kandi kwaambuya uko vakagara zvakanaka. Nekoma kwaingoitawo nyika, mwana anogona kunge afunga kuti ndikada kubva panapa ndichida kundogara kwandodogara uko, ma-comforts nema-cares andiri kuwana pano, can I find them kunzo? Saka vana vamazuva ano, generally they are looking at the comforts of life. Pari kutaurwa namufundisi, in fact vadare vese kubva patatanga, ipfungwa yekuti at that time panguva yekukura kwevarume avo, munhu aiti kana akuda kuroora ari kuexpectiwa kuti ane capacity necapability kuti agona kundozvimirira ari oga. One. Number two, achizotora mudzimai achindoita mhuri yake achigona kuisustain arega. Ndofunga pastor wapatsanangura ipapo kuti baba sourcing and being able to sustain. Vamazuva ano manje kusosa waringososa chete but pakusustain apa nekumira kwaita kunze ndokunogona kunge kuri kukonzera certain of these things. In fact mukatasa ndafanira pamataura muchiti ndo society yachinja kubva kumanyakare. Vana vamazuva ano vakugona kuita zvanga zvisingagona kufungidzirwa kuti mwana angaita zvinhu zvakadaro. Nengari yekuti mari yacho haisi kuwanika. Saka kana ikanga yakutowanika pane zera rakati ana vamupunga here anongoita zvese zvingori feasible kuti agone kungowana that. Saka uyo awana mukana wengoti ambuya Tezvara vari kubvuma kuti vana vangu kunze kwakaoma uku imbogarai. Ende masituations ariko kunze uku rent inenge rudaidzira pamwe I don't know $700 to $1,000 dzimwe nguva rent yemba. Chikafu chacho uri kuda maybe fedha 300 chiri basic handiti kufamba nemakombi kune mari yako sikumbotaura zvemota. Saka vari kutaura kuti basa racho handina mudzimai ndakaroora saka uda kundibvisirei pakanuna kuti ndiende ndotambudzika. Mfundisi, zviri kureva here kuti kana decision yekuda kuroora wauda kugara nemukadzi usati wati muroora unofanira kunge wati wanemba kana kuti pekugara? The ideal situation ndiye kuti unofanira kunge wava kugona kuzviraramira woga wava self-sustaining. That is the idea yeroora. Kwauri kuti wauda kunoroora uko vanofanira kukuassessa kuona kuti wava independent here, can you stand on your own uchikwanisa kuriritira mhuri yako uri woga usina kujegiwa nevamwe vanhu. Nekuti kana wava kuwana unofanira kuva separate wotomira woga uye zvakare uchikwanisa kurana mhuri yako iwe uri woga. Saka muchaona kuti pakasikwa mukadzi haana kusikwa achibva muvhu sezvakaitwa murume. Mukaenda pana Genesis 2 pana 7 zvinonzi Mwari vakaenda pasi kubva vaumba murume nevhu rei repasi. But pakazosikwa mukadzi Mwari havana kuenda kuground, vakaenda pamurume wanga vasika. Kureva kuti murume ndiye foundation yemba. Then mukadzi anosikwa from the foundation, vakabva vatora rumbabvu from the side. And chazvinoreva ndechekuti mukadzi is there for beauty because she's like the finishing touches. Akafanana pamwe neshandaliya rakanaka. But foundation mukaicherechedza it's not visible. Foundation haimeashiwi nebeauty, inomeashiwa according to how much it can carry. Strength. Saka murume anofanira kugona kutakura mutoro wemba yake yaatanga nekuti ndiye foundation yacho. And haafaniri kubrega achiti ndini ndinoita kuti mose muinde kutoilet sezvinoita vamwe varume kana kuti ndini ndiri kubhadhara mari yekutenga chikafu kana yekubhadhara mabills ese. Foundation haionekwi, it's invisible, but inenge ichiita basa rayo rekudini, rekutakura. Ndo basa remurume. Saka ukaona murume ava kuinda kufoundation yeumwe murume iye oda kujegiwa, kureva kuti haasi murume chaiye.
angofanana nebhuru. You need to become a man. Nekuti unozvarwa ungori a male, but you must become a man. And for you to be a male, haufaniri kuita anything, you just need to show up. But to be a man, panofanira kuita some investments on yourself. Wosvika paextend yekuti now wava kugona kujega mhuri yako. Saka uyu kana achijegwa naTezvara haasati ava murume. He is not a man but a male. Gono. Okay. Ndiani ane dambudziko? Tezvara. Ndinoda kudzoka kuBhaibheri. Bhaibheri rati Mwari achisika munhu, handitika, munhu akura, zvanzi uchasiya baba wako namai wako, ndizvo zvimataura muBhaibheri. Saka uyu haana kusiya, akatosiyiwa. Ndiye akaendako, akatosiyiwa ikoko kwaakandoroora. Now zvine dambudziko at the end of it all, because asiya mhuri, unzwanaka, asiya mhuri yake chaiyo kwakuenda kune imwe mhuri kwaundogara ikoko. Ndoda kuita concern nezvekutaurwa napastor. It's not normal even today. Dambudziko nderekuti mukomana uyu akaroora asati akura. And I totally agree kuti murume uyu haasi murume, he is a male. Male zvinoreva kuti uri murume chete pane vamwe varume, hausi murume pane vamwe varume, because you can't lift your own family. Ini kwandiri ari kutoita senhapwa. I'm sorry to use these words, but ndo zvazviri. Kana kuti he is now as like a servant. Ndambonzwa muchitiwo uchiti anomuka achigadzira garden, anomuka. He is a servant to that family. Ndodzoka. Iwo waTezvara wane problem. Thank you. WaTezvara. He cannot allow nyaya yakadaro. If it was you, what would you do? If inini, I wouldn't accept. What if I can? Yes, let me tell you, I will not accept. Because kutadza kuronga. One, iwo wacho. Na iye wacho akakuroorera wacho haagoni kuronga. So the whole iwo gang yacho yese iyo haigoni kuronga. Okay. It's said, ndikudze. That's why mukoma weuyu manje ari kuti akabatikana. Handi oga, I think the rest of the family yakabatikana neway yaitwa nemufana. Haina kana pfungwa mukati. Haina. Hey, thank you. Saka Jacob. Hana kumbosangana naye. Aiwa, Jacob manje. Regaite mbo. Ndinoda kubva pana Jacob ndapedza. Ndio ndenda kuya pana Jacob. Mudzimai mwana waJacob musikana. Right. Ayo ndikwa Labani. Labani akabvunza musikana mwana wake kuti uda kuenda here nemurume uyu? Zvikanzi kudini? Hongo. Ndiye anoenda, iwe murume hauendiko. But akatozogara 21 ngeo. Aiwa, achishanda asati aroora. And yakanga iri tsika futi yedu, even kwedu kubhikito zvaiitwa kuti kana munhu asina chaanacho aindotema ugariri kwana Tezvara. Asi zvazvine specific period. Wondosvika woshanda ikoko, wazowanawo twako, unotozogona kubvawo wane kamombe kako wane woenda kumusha kwako, wondogara kumusha kwako. But ipapo avambotaura kuti unenge watova muranda, kuti uchiri kushandira hauna kuuya uine pfuma. Indi andiri kufunga kuti paTezvara chaipo unonyatsosunungukawo here. Ndio mvunzo. Wakabuda kausara kuti ukasununguka. Kokana waripo. Asi wakabuda. Kokana waripo. Kana wabuda wosara usununguka. Kokana waripo. Kana vadzoka kutaura kuti hauda usununguka. Nekuti wo I think zvakangonaka hazvo sekutaurwa kwazvamboitwa nevadare panapo. Ndezvekuti kana makutanga imba yenyu ava vaviri vanyama imwe chete vatange vari pavo.
zvinovapawo chimiro chekuti vanyatsodzidzana zvakanaka vasina a lot of influence from others. Nekuti kana wagara paambuya iwewe ndiwo wakuda kutodzidza kuti pano panoitwa sei, zvekuti unzi gono uri ipapo handifungi kuti zvichanyatsoita zvakanaka. Hazviiti nekuti wakutoda kutodzidza zvapano kuti zvepano zvinoitwa sei, zvepano zvinoitwa sei. And dzimweni dzenguva ukasava nerombo rakanaka rekuva nemukadzi anonzwisisa unogona kutonyatsokanganisika musoro nekuti anongokutaurira kuti iwewe tiri kukuchengeta panapa. Unomboziva here kuti pamba pamba but gone vaimataura henyu kuti uyu mukomana akakanganisika musoro dzakatokanganisika. Aiwa tikadaro tinenge taakutuka nekuti zviri kuitika haana decision yaanoita ari panambuya. Hazvigoni here regai ndakuda kumbochinja musambo mbicha kuti hazvigoni here kuti mukomana uyu anogona tinowana zvakasiyana zvekuti anogona kuti kwake uku kunenge kwakati sarire mbijana uku kwatezvara zvinhu zvinenge zvakati reruke mbijana oenda ikoko ombotangawo omboitawo start ari ikoko ozosimuka hake akudini akuenda. Hazvigoneki here uyu ati haasi kusimuka uyu haasi kuda because baba pamawada atezvara varoda kutomuguruma kuti aite mwana weikoko kuti akwanise kuzochengeta mhuri yake zvakanaka. And maybe kugara tisiziva kuti vari kugara sei vana, because maybe havasi kutogara muimba 1 mumba chaimo mu1, maybe kucottage imba iri kuseri kwavanogara vari kumain house. Asi munhu akati kugedhe uko gogogoi vatezvara varipo anodaira here mukomana uyu ari kucottage? Hadairi kuti pindai anongoti tezvara dairai. Nyati ina anoda kuti ndafunga kuti gono kwawangu akutendesa. I wanted to explore that area kuti what factors what may be the causes for such phenomenon, for such occurrence. Handifunge kuti tatanga kunzwa mukwasha akagara kwatezvara pane nyaya iyi. Panogona kunge paine various zvikonzero 1 and also malevels ekugara kwatezvara anogona kusiyana. Sekuti toda kupa muenzaniso kuti tezvara vane dzimba dzakawanda muHarare. Okay, vane vana vavo vasikana dzimba dzavo dzakawanda. Mwana wamusikana azowanikwa tezvara vazongodhisaida kuti igara yapo. Ndo mamwe magariro futi kwatezvara igara yapo. It may not be kugara kwatezvara is in one place. Tezvara zvatumenza wamenge mapa kuti vari imba yekukwadzana yekuti inenge iri 1 takagara kumashure tezvara agara kumberi. Maybe it's not really like that. It could be just kuti pamwe tezvara is affluent, vanetoni kwavo vakagara munzvimbo yatezvara. Okay, saka ndandoda kuti nditi maybe pamwe if we could also look at those areas and also being very mindful kuti mazuva atakurarama nemazuva ana makombe nanagono atisiyanei. Wafanira ari kunzi ari kuti saka muruda kuti ndipinde pama1 here baba vari kuti ndokubatsirai. Baba vari kuti garai pano. Pfungwa yangataura gono yakanaka yekuti maybe pamwe kana wapiwa mukana wekunzi gara pano. It's not a permanent arrangement. Ishandisa kanguva ikako kuti ufeme uone pako pekuti unogona kundogara. So what factors could be causing that? Inoda kupinda wasuda kuti mukwasha awane pamusoro iyi iri kutaurwa nemuzukuru wangu iyi. It's far fetched yekuti wana watezvara ane dzimba dzakawanda. Dai aigara imba yatezvara uyu angadai asina kutaura. Uyu ari kutogara pamba pana mbuya ndo paari kugara. Iyo kutaura ifar fetched. Ndobvumirana nekuti kana ukapiwa imba naatezvara yekugara haunzi uri kugara kwavatezvara. Wakapiwa pekugara navatezvara. Kana kuti uri kurenda
pamba pavatezvara zvakatosiyana ende izvozvezvo hazvina kutomboipa hausi kugara kwatezvara hakuziko kunonzi kugara kwatezvara even ine setup yemuchirungu munomu vatezvara vane imba as you say kuti he is affluent vane dzimba dzakawanda vane imba kubudiriro vane imba kuborodonzi ndandogara kubudiriro haungadziri kugara kwatezvara uri kugara kuimba yatezvara yekubudirirogara pambo yawatezvara kuzvanizozirikutaurika iri kutaurika iyi ari kugarapo muyadhi ari muyadhi maanogadzira gadheni kana tigadzira gadheni maanonzi enda unoita chakati enda unoita chakati uyu is a servant paarikugara pamba muda kurambirei papa hatisi kubatsira tikaramba ipapa you are not helping no tiri kuti isusu kana ndiri kunzwa dare zvari kutaura dare so far mapoints ari kuendera pakuti no mufana uyu ari muyadhi ngatibvumirane ipapa kuti ari muyadhi ende pauri apa is not right yes you need to move out yes but it is not by his choice Tezvara ndo vati dati iye inini ndiri kugara panapa temporary iri kutaurwa nagonero we could also accept but ari kuti handibvi mfundisi handei panyaya yemacultures because vekumalawi nekumwe kwandakamboenda mukwasha anotoenda kundogara kwatezvara kumalawi kao tiri muzimbabwe iculture saka maybe vanhu ava ndevekumalawi pangadai pasina problem but kana vari vokumalawi murume haatobvisi pfuma harori ndiye urororwa point system yavo iri matriarchal okay yekuno indo iri patriarchal inofamba nana baba iyo yekuko inofamba nana mai correct even kubarbados mwana wangu akaroora ikoko handidika aiwa akaroora ikoko but look havabvisi pfuma maamericans haabvisi pfuma that's it so panapa tiri kutaura munhu ari muzimbabwe ari muyadhi mawatezvara ndo patiri kutaura ngatibatsire mukomana uyu brother hatisi kubatsira iye tiri kubatsira brother wacho ari kunetsekana nethe rest of the family tiri kufunga kuti mukomana uyu nyaya yake taiona kuti hazvisi ideal nekuti handifungi kuti anonyatsawo kusunungukawo semunhu ari pamba pake kumukawo one sunday morning semukomana wechidiki akapfekawo shoti aine vhesi kuti haakuri kupisa ogara pacheya osimudza makumbo oisa pacoffee table hazvigoneki kwatezvara kadai uri kuboy sky nekuti ambuya vanogona kungopinda anytime saka already ndokusungika kuri kutaurwa nasekuru kuti kana zvakadaro kutaura kuti une kakusungika kakati simbe saka zvakanaka kubatsira kwatingaitana nehama iyi ndezvekuti hama dzacho dziri kutaura naye maybe dzinogona kuchimunyatsogara pasi nehama yavo vomutaurira kuti problem ndei kana asina mari voedza kuchimubatsira unotangawo kane kuroja munoziva problem inoitika sometimes nevechidiki ndeyekuti toda kutangira apo kutanga ndiri kuborodel kutanga ndiine imba chero kubudiriro kana imba chero kuhighfields tanga nekuroja mobuilda muri pamwe chete murume nemukadzi mosvika palevel yeyu yemunoti panapa tasetla izvozvo zvakanaka zvinokutrainai zvakakunakiraiwo futi yesi zvinomborwadza nekuti kushanda kwagara kuchirwadza saka tangai ipapo muchidini muchisimuka muchienda pane rimwe danho pane kuti ungototi zvatoita ende handisi kutoda kubva. I think statement yanyanya kunetsa panapa ndeyekuti murume uyu ari kutoti ndadzika midzi handisi kuda kuenda achabva adzingwa pane kuti uti iwewe aano vati baba vati chimbouyai pano sevana vachiri kutanga munogona kuva nesituation yekuti baba vanogona kutokupai imba chaiyo. Ndine imba kune vanhu vandinoziva vane dzimba maproperties akawanda vanogona kuti mwana wangu nemukwasha endai munogara kumba yangu kwakati asi mondibatsirawo nerent yakati. Izvo zvinotraina vanhu kuti vashande nesimba
nekuti ukatomuti chingogara usina radio unobvisa, haazi kuti magetsi anobhadharwa, haazi kuti mvura inobhadharwa, haazi kuti izvozvo zvinogona kutokukanganisa. Bono manje izvezvo pamauya apa ndozvitori mumarket kunzoko. Kune variko kunzoko vakagara paTezvara, rent hapana, mvura hapana, magetsi hapana, akangogara pamamamuramba paya kuti haasi muyadi. Akatogara sematsanangura amaita iyai. So I think kuti ngori issue yekuti mufana uyu ari kuti handina bag, haana mari, and maybe pamwe our discomfort iri pakungoti ari kuratidza kuti ane attitude yekuti he is okay as he is. I think ndopaita problem nevazhinji pakuti kana achishandisa word yekuti handidi kubva zviri kuda kusajesa kuti pandiri zvandiri kubenefita, I'm not willing to change, I'm not willing to explore, I'm comfortable as I am. Chatingango encourage is kuti maybe pamwe kana anga ari panguva yakaoma when he went there, maybe by now hakuchinika kuti to think again and see what how can he take care of his life and look after himself. Kuva naTezvara havagoni kubatsira wena. Ndio saka ndati waTezvara watu wane problem. Muda kuenda. Ndinobatara kuti aTezvara muri kuvaona sei mukati menyaya iyi. Ndingataure nyaya yemukomana wayo tisina kubata. Indikati hawana kurongeka. Iwa waTezvara. Ndo aifana tomukira dopans. Precisely. Unoti kumukira, kumuticha. Kuti panapa zvakanaka kuti panapa haugari bane mwana wangu. Ende mutsoka kokudini kokugara. The point here. Let me tell you ndakagara panapa. Iwo chidika. Wamwe wacho waruteerera. Enda hakundogara paWaTezvara asi uri nhapu. You are not a man. Period. That I can tell you with confidence. Because haugoni kuita madecisions uri papo pomwe. Hasigoni. Asi ikana madzimai mai amwene nemuroora vachitadza kugarisana, zvino iwe unogara ipapa zvinomba sei? Actually mukanyatsa kuverenga zvakanaka mubhaibheri muchaona kuti mukadzi paanoroorwa pasi pemwoyo wake haasi kutsvaka murume, haasi kutsvaga zvakare mudiwa. Chaari kuda chaicho ndibaba. Ndosaka muchiona kuti kana vanhu vakaroorana vakagara zvimakore zvakawanda, mukadzi anotanga kuti kuna baba dedi kana kuti baba, nokuti ndo chaainyatsotsvaga chaicho. Ari kutsvaga kwaakabva. PachiHebheru shoko rekuti baba rinoreva kuti source and sustain. Saka muchaona kuti murume haana kubva pamukadzi, asi mukadzi ndiye wakabva pamurume. Pauro unondozvitsanangura kuNew Testament kureva kuti mukadzi chaari kutsvaga, ari kutsvaka paakabva, ende akabva pamurume, ende murume utori baba in your own right. Ndosaka bhaibheri richiti chibva pana baba vako namai vako uinde kunonamatirana nemukadzi wako, achakuitawo baba. Zvino iwe ukaramba uri mukadzi uchigara nababa vako vokukuzvara, wochiuya nababa vako vanyuwani ava, ipapo hauzogumi waadjusta kuna baba vanyuwani. Panotoita maproblems, marriage yenyu haizotombofambi zvakanaka because inenge isina kusetiwa on the proper foundation. Mukacherechedza taverenga 24 handiti kuna 15 uko paakasikwa Adam, Mwari vakabva vamutora. Vhesi inoti and he put him in Eden. Kureva kuti the first need of a man is not a woman, but it's Eden. Eden zvinoreva kuti presence of God. But kana uri mupresence of God, it must lead you to work. Because ari mugarden iyoyo Adam akabva anzi work, and the work comes before woman. Saka murume chaiye anofanira kuita vakadzi vaviri. Anofanira kutanga agona
kumitisa vhu roproducer asati awana mukadzi kana kuti you must make the land productive before you make a woman productive. Saka you must be able to be independent, uchizvimirira woga, uchishanda woga. Then chetatu panobva panzi zvakare unofanira kudresa garden nekutimbira. To cultivate zvinoreva kuti you make whatever chaunzwa kwauri, you make it fruitful, you make it better. You must be able to make your woman wawana better. Chazvinoreva zvakare ndechekuti mukadzi waunoda chaiye chaiye haasi kunze uko. Mukadzi waunoda chaiye chaiye ari mupfungwa dzako. Ende Mwari vanongokupa raw materials. Voti cultivate this woman into the woman of your mind, of your dreams. You must be able to cultivate. Jesu anotaura oti neniwo ndine mukadzi kuna Efeso 5. Mukaverenga pa 26 na 27. Oti mukadzi wangu ndinomugezesa nemvura yeshoko. Then vapedza izvo pa 27. Mwari vanobva vazoti Jesu oti I then present her to myself without spot and wrinkles. Kureva kuti iwe paunowana mukadzi wako anouya in a raw state, angori raw materials. Iwe unofanira kumuveza nekumugadzira zvokutozoti after some time unomupresenta kwauri oti look at what I have done. This is a wonder. Saka iwe you cannot be able to cultivate her uchigara pamba pevabereki vake. Saka before a woman comes zvese zvinofanira kunge watogara unazvo. Chimwe chinotaurwa zvakare panobva panzi you must be able to guard the garden. That means to protect. That's why rumbavhu rwakabviswa pasi pearm. Kureva kuti uri kutoti semurume hakuna chinosvika pamukadzi wangu chisina kupfuura nepandiri. You must be a protector. The bigger muscle must inopuwa varume haisi yekurova nekuita bully vakadzi, but ndiye yekutova protector. Then mukaverenga pa 16 na 17 Adam ndiye unodzwa ega kuti usadya muti uri pakati pomunda, imwe yese unogona kudya. Mashoko haana kudzwa Eva. Mwari vanotaura nemurume. Murume ndiye anofanira kuzotaura nani? Nemukadzi. Saka mukaona ndo hierarchy yaMwari. Murume anotaurwa, Mwari anotaura nemurume, mukadzi otaura nemukadzi. Pakadonha munhu pana Genesis 3 pakaita reverse yemarole. Instead yekuti Eva aterere kuna Adam, akaterera kunyoka. Instead yekuti Adam aterere kuna Mwari, Adam akaterera kumukadzi. Saka ukaona wava kureceiva kubva kumukadzi wako, iwe uchifanira kumupa kuti areceive kubva kwauri, patova neproblem. It's no more normal. Hazvisizvo zvazvakasikwa zvichifanira kuva. Chitema chakauya murume paakagamuchira kubva kumukadzi, yeti ndiye unofanira kugamuchidza. Tinotenda shumba mavha shumba angati shumba waita terrible. Mukomana uyu akagara kwaana ambuya uyu. Ngwedu yafamba takuda kunoto kana asiri kushanda, kana achishanda ipapa asingapiwi mari. Now ndipo bvunzo wangu zvozodini, because he has no income to talk about. All he has is comfort, and comfort inomusvitsa kupi? Kana akaita vana, who is supposed to educate them? Wanaotezva, is that what he said? Agere pachigara. Look, this is a dangerous perception to me. So your advice to this young man, move from there quick. Quick. Tomorrow, go and talk to your brother. Your brother is able to look after you better than what you are doing. And I'm going to kukubatsira kuti uite basa. What is ara wana nyaya yekuti uite basa.
Tezvara, your advice to the Tezvara. Watezvara dzingai munhu. Seriously. Watezvara kana muchindinzwa ini humba ndiri kutaura. Dzingai munhu. Nemudzimai wako. Ngavaende wandotanga. Ende dzino wakadzingwa wane zvawachaita. Ndo paachafunga kuti kana Watezvara indinoti hangu. Kana Watezvara vaine kana Watezvara vaine kunokwanisa kushanda mukwasha. Ngavamupe basa. Oenda kubasa ondotangawo pake ari ega. Aiwa pambaka paungasimuke. Apo I think I agree. Kuti zvoti handibvi pano hazvina sense. Hangazvirege kuti ndwaro. Semuka ondotangawo pako semunhu wemurume. Zvinokupawo freedom. Zvinosunungurawo futi vana Tezvara nemudzimai wake. Ndokuti mudzidzane, mutange mhuri yenyu, muchingokwira makadaro. One day at a time zvinofambika. Thank you so much. Kumkomana mamadwezi. Mukomana muridzi nyakugara. Yakuti handidi kubva paTezvara. Ndati kana akapiwa hake basa naTezvara hazvina kuipa. Kana vaine pavanogona kuti ashande kana kusandirwa basa. Asi kubva aiwa kubva ngapi. Mangwana chai. Aiwa nhasi. Okay. Motivarira muchipa your advice. The advice. What are we saying? Ndangotenda mukoma kuti I think he's a good brother. If we have a lot more people like that, tinovakika zviri nani. Mukoma havasi kuti muningina aenda kundotambudzika. Vari kuti growth yemuningina sekutsanangurwa kuita mufundisi can only be achieved and realized kana akagona kusuduruka akatanga kuenda pakeka. Amen. You grow and you achieve a lot more. My fears are going to now the young men, and I think what in that a lot around what you are now HD commerce one what's our I think kuti kana munhu atofunga kuti akuda kutanga imba gara atongozwa kutoti urikutotanga basa urikutanga rwendo rwauri responsible naro iwewe the person. Kana kuri kukumbira Tezvara ngatoenda kundokumbira kuti baba mazwano zvakandisunga 1 2 3 wobatsirwa but uchigara kumba kwako. My decisions nekukura, we speak of how difficult it is to deal with the in-laws. Kana vachinetsa uchigara kumba kwako iwewe kusiri kwema-in-laws, what more kana wakutogara nawo uchiwaona mazvese, it becomes very difficult to manage. So I think kuti ngaasuduruke and start his own journey, and the success will always follow. Zvekuti Maria nhasi yaari kuona kuti handina, I don't think it's here or there. Akanga asuduruka yaasiri kuona ndokutowanika kwayo. Thank you so much. Ndenda kupa advice kune brother Anyora kuti kana mukomana uyu asina mukana wekuona this program ngaamutore waite watch together so that pamwe angavhurike pfungwa neprogram iyoyo. Because I'm not very sure since ari paana ambuya kuti program yetiri kuita yanoiwana. I don't think so. Because Tezvara ngachida kuona bhora. Unaona program. Hazvigoni. Ngatomudaidza panobuda program yekuti muningina uya kuno. Toda kumboona program together. Toda kuona Padare pamwe chete. Toda kutenda Dare nenyaya yatadiscussa muzvara nhasi vateereri tokutendai zvakare. Dare ratsika madomasi evamwe vari kuona iko zvino vamwe vachitoplana kuenda kunogara kwaTezvara. Kuna vamwe vatori mutransit kutoenda vatopfeka mabhegi hazvabva zvadirwa jecha nevarume vari panapa. May God bless you. Thank you so much mufundisi for the word. Yes. The theology was deep. Remember tose takomborerwa uye yes indeed. Zvakanaka regendi tina matrei Tezvara. Baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga. Dare rataura pane petasiya. May the Holy Spirit continue to speak to the brother, and may the Holy Spirit continue to speak to that young man. Toda kutenda nedare raisa pachena pfungwa dzaro. We did not exhaust so much, but zvakwanisika buda ndo zvamaona zvakafanira. Ngazvibatsire the brother, ngazvibatsire zvakare the young brother. Zvobatsira nawaTezvara nemwana wawo musikana uyu
kuti waumbe chinhu chinoyemurwa nevazhinji najesu akafira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Iskati asazi wasona ayobu yanga solapa kumbebu ya kubamtamba makumbebu susukupela kumbebu tateni gogu samani kapele bilunge Zinabotima iziba Niba silinde sikapele Linda kapela Linda kapela Linda kapela Sikapela wena nkosi Komsawa kengi ya kumbula intengo asenge ngayo Washizi njuzo uko siweza lapa emshabeni Giyazi gudle kosi Ni umatina esifele Izozifumaniza sonke silindile sikapele Linda kapela Linda kapela Linda kapela sikapela wena nkosi O Jesu wena mthengi wami uyalazi themba lami eliyakubona ngamehlo nxa sengikuzwa ndiwoza abanye bona bangesaba nxa uqhamuka mahluli kamina ngitholisihlobo ngizolinda ngiqaphele Linda kapela Linda kapela Linda kapela sikapela wena nkosi Linda kapela Linda kapela Linda kapela sikapela wena nkosi Linda kapela Linda kapela Linda kapela sikapela